It's a pain in my heart, just because it's somebody. It's my breadwinner. It's my breadwinner. So you don't think it is right for him to come back home? It's wrong. It's not good for me. It is not good for me forever. And also not good for his family. So, vana vake vari kufila usema mboti mataurana. Ndisati panguva ino. Ndakataura namusi weSunday vaenda kunoonana nababa wavo vachionekana nababa wavo kuimmigration. That's okay. Hello? Jeraji! Hey! Jeraji, we are good. I'm Kizana. One. 1 year. Ane 32. Ane 3 vana. Vari kusara iko. Nemukadzi zvese. Anodzoka kuno ku 21 years vari vachiona kutangira papi. Handizivi. Ndazvazva Mwari. Ambozva kuti inawe yari Joseph. Handina. Pamakataura naye aifila sei? Ari kutambudzika kuti ari kusiya vana vake ikoko. Kuvana vakura sei? Mumwe ari grade 7, mumwe ari grade 6. Mumwe ari grade 7, mumwe ari grade 5. Kamwe chikadiki. Vakashanda chechi. Chechi yekuti kutoka impact. Allah chichuru chenyu chawe kuti mamuchida kutaura naye kumuona. Kana ndikada kutaura naye zvisingaiti, hazvina zvazvinotaura.
tinongoita zviripo. Mukomana ane 32. Angachinza aiwa ndaichengeta inini zvekuenda zvekuti akaenda zvimwe zviti unoziva kana zvadai soka unenge wati confuse wachozoziva kuti ndotaura nditi chii kana ndoti chii. Saka ndinongoda ngovhunzwa zvinhu zvekuti ndinokwanisa kuzvi. Saka baba murushaya mukana mauya pana muti ndichamuona zvinenge zvaramba kuti ari kuendeswa futi makafundisa. Ndinongedzwa sei ndokuti hapana pavanganomuuraya vanongozongomulilisa ndinongoita zviripo. Saka maofficials ehurumende vakapa mutauro here nemapurezi vari kuona kana hama kuti nezviri kuitika kuti vari kudzoka. Taura dzokurodza zvekare. Makanga mambonzwa shoko racho here kumaofficials? Ndakanga inini ndakatoziviswa nemudzimai wake ndiye akandizivisa zvekuhurumende nandira chandakataura naye. Saka matarambidzwa kupinda kuseri. Handitanga tiri tese newe. Aiwa, takasiyana vaisiri vatore nawo. Inini muri mubereki. Ndaenda